ndinogofara chaizvoizvo hama dzendikano ndisvike ndichitaura neni panguva akuzinyika kuti chilatest chinhu chiri kufriday pafriday ipapapa munhu wese ngaagadzirire kunzwa ndandi kana uine redho yako yakafa inanoigadzirisa because song iyoyoyo ndiyo yega inenge ichimborira so friday kusvika tisvike pachristmas tisakanganwe hama dzinodii tisakanganwe kugeza maoko kuzvichengetedza kubva kudenda iri rekorona kutendai chaizvoizvo vanhu vamwari nekusapota mavhidho dzangu andakakanda mumashure nhasi uno ndinofara kunge ndichikuziva kuti latest chokwadi iri kuuya mapepanhau akazvitaura uyezve ivo vashara ndakavafonera ndakataura navo latest iri kuuya. Enjoy guys, enjoy yourselves, be safe this festive season. Toda kuti tipinde mugore zvatiri tese ndikushuvirai Christmas nemufaro negore zvakanaka. Friday before 9 AM mukachitarisa chiletesi chinenge chaapo panapa muva nezuva rakanaka. Saka nganogeza maoko kusanitizer naye ndinotenda.